uchipesa na uu heno imsura ya zo shikare mutungabili wenyikava Nelson Chamisa na sivaparura zirumbazo kasia na siana zinosa na nisira kupinda chikoro pachena kwewa na ve primary ni secondary school kupava kwekura mihoro urumende yowedzera vashandi vayo mari vashandi ve urumende wange vachitambira mari iri pakati pemadora mazana mashanu nemadora mazana masere kwa Amerika vawedzerwa mari yavo kuti isvike pachuru chamadora ekwa Amerika. Mapurisa abata zvizvarwa zveku South Africa zvinosvika mazana masere avo vanga vachiedza kupinda munyika zvisiri pamutemo kuzotsvaka mabasa. Hurumende yokurudzira nyika dzemusadha kuti dzipe zvizvarwa zvadzo mapepa kana vachida kuya kuzoshanda munyika. Kuwanda kwevanhu vari kupinda munyika vasina mapepa komutsa mutauro.